vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoita countdown to a happy new year 2024. aiwa tichingoti kose kwamuri ikoko Mwari ngavakuchengetedzei kusvika tapinda mugore idzva, gore ra2024. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa hanzi, makadii zvenyu komanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu please ndapota zamaiwo kuti munge muchizovikawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 45 ekuberekwa uye ndini dangwe kumhuri yekwedu kusaidi rekwababa. So kuno kwatiri kunyika yavatorwa kuSouth Africa ndingatongoti dzinza rose riri kuno mukoma, like kusaidi yekumhuri yekwababa dzinza rose riri kuno, asi hii mukoma zvinhu zvacho zvinoitika. So zvinhu hazvina kumirira vanhu zvakanaka, asi kuti unge uchizokwanisawo kuzvidzikisa pasi obva wazotanga kureurura kuti chakati chiri kukonzereswa nechakati, ndiri kuona sekunge zvinokwanisa kundiremera, because zvose zvimwe zvandinopota ndichitoita kunyange mudzimai wangu haatozvizivi, ende zvinogara zvichindipa mibvunzo yakawandisisa kuti ko iko kukereke kwacho kwandinoenda ikoko why vasingakwanisi kuona kuti ndinewo zvimwe zvandakabatiswa izvo zviri kumashure kwangu, because kukereke kwacho kwandinotopinda nditori bishop mukoma, asi nditori nezvimwe zvangu izvo zvinhu zvandakasiya ndabatiswa nagogo vangu. Mukukura kwangu mukoma ndingangoti ndaiva munhu wekuti ndaigara ndichingorota ndichiita bonde nechembere dzemumaraini. Pane nguva iya yekuti semwana mukomana unenge wava kutanga kunzwawo kudawo vanhukadzi. Inini panguva iyoyo mukoma ndainge ndichiti masikati zviya ndaitochivawo vasikana vainge vari vezera rangu, asi ndaizoti paya kana ndarara ndopa ndaizotanga kutorota ndichitoita bonde nevamwe vanhukadzi, but vanhukadzi ava vandaizorota ndichiita bonde navo vainge vasiri vasikana vezera rangu kwete, asi dzainge dzitori chembere dzemumaraini. Asi hakusi kuti ndaingorota ndichiita bonde nechembere dzemumaraini dzose aiwa, paitova nevamwe vaviri vatatu avo vaitopota vachitouya kwandiri tichitoita bonde, ende zvinhu zvacho mukoma zvaiti kana zvava kuitika waisambofungidzira kuti munhu uri kurota, asi zvaitoita like zvinhu zvacho zvainge zvichitoitika zvemachokwadi zvekuti ndakatotanga kutorasa mbeu ndichitori mwana mudiki chaiko. Ndaitoti kana ndamuka ndobva ndatoona kutoti muzvidya zvangu munenge makazara zvinhu zvewhite. Ukuwo gogo vaiti makuseni oga vaimeka sure kuti vapinda umo macho matainge tichirara sevana vakomana. Then gogo vaiva munhu wekuti vaiwanzokufarira kuti ndinge ndichigeza ari makuseni, saka ivo vaibva vazondiisira dishi rekuti ndinge ndichigeza. Izvi vaingozviitira ini ndoga, but vamwe vazukuru vaingonzi zvitekerei mvura yenyu yekuti munge muchigeza. Dzimwe nguva gogo vaitoti paya pekuti kana kuri kunzi vamwe vana vose vanenge vachigeza mvura inenge ichitonhora, asi inini vaigara vatondidziyisira mvura yangu yekuti ndinge ndichizogeza. Then gogo vaizoti paya pandinenge ndakurura nhumbi dzangu vaizongoramba vakati ndee vakatarisa sikarudzi yangu, zvekuti ndega kunyange zvangu ndainge ndichiri mwana mudiki ndainyatsokuona kuti zvinhu zviri kuitwa nagogo zvinhu zvisina kunaka. Ende dzimwe nguva ivo gogo vaiwanzokuti paya pavanenge vava kugeza vaingokaruka vandidana vobva vati, muzukuru ndisvitse chakati. Kunyange zvazvo pamusha painge paine vazukuru vana vasikana, gogo ava vainge vari amai vaamai, asi vaiwanzokuti pavanenge vachigeza instead yekuti vange vachidana vazukuru sikana vaiwanzokudana
inini kuti ndinge ndichivasvitsa, ingava iri sipo kana kuti icho chavanenge vachiti vanenge vakanganwa. So ndakazoti ndava ne15 years ndo pandakabva ndazotanga kusangana nemamwe mashura andisingakwanise kurondedzera. Ndaingokaruka mukomanachi ndamuka ndiri panze, ende ndichimuka ndiri panze kudaro mukoma hakusi kuti ndinenge ndamuka ndobva ndavhura dhoo, kwete, because dhoo waitoona kutoti rinenge rakatokiwa ende cheni yacho inenge yakatohakwa ichitorakidza kutoti yakakiwa nemukati. Asi ndaingokaruka ndapepuka, ndaiwanzokupepuka kuma 2 AM ikoko, ende zvinhu izvi zvaiwanzokuitika kana kuine mwedzi muchena. Saka ndaiti paya pandinenge ndapepuka, dzimwe nguva kwaikwanisa kungouya umwe munhu anenge achimhanya achirakidza kuti munhu uya anenge aine simba rinenge rakanyanyisa. Munhu uya aiti kana auya achimhanya achiuya apo pacho pandinenge ndakamira ndichizama kufunga kuti ko ndambobuda seiko mumba, munhu uya aibva azondidzipa kana kuti aibva azovhara maziso angu. Saka munhu uya aizoti kana andidzipa kana kuri kunzi anenge andivhara meso angu, ndo pandaibva ndazoona kuti kune imwe kiti iyi yaibva yazongonyuka ichibva from Norway. Asi kiti iyi mukoma yainge yakareba kuenzana nedhongi kana kuti bhiza, ende kiti iyi kumaraini ekwedu mukoma ichiriko because ikiti yemubatanidzwa, inoshandiswa newose anenge achida kuishandisa musi iwoyo, kunyange zvangu ndisingakwanisi kutaura mazita evanhu ndekumaraini kwacho ikoko kwandinobva. Saka kiti iyi yaizoti paya kana yazondiminya ndo pandaibva ndazosangana nevamwe vanhu vakasiyana-siyana vanenge vari mudumbu mekiti iyoyo. Asi vamwe vanhu vaya vanenge vaminyiwa nekiti iyoyo vanenge vachiita sekunge vanenge vari nhapwa. Ndaizoti kana ndaminyiwa nekiti iyoyo paya pandinenge ndava mudumbu ndaibva ndazoona zvimwe zviso zvevamwe vanhu vandisingatombozivi. Asi vanhu vamwe avo vandaizosangana navo vari mudumbu rekiti iyoyo vainge vari vanhu vanenge vachirakidza kutoti ivo vanenge vatopambiwa kuti vange vachizoitwa nhapwa. Kiti iya yaizoti kana yafamba yaibva yazoenda yobva yazonotirutsira mumunda masabhuku. Vanhu ava vainge vachishandiswa mumunda masabhuku vainge vatorwa vachibva munzvimbo dzakasiyana-siyana vobva vazorara vachishandiswa. Zvazvaizoita ndezvekuti kunze kana kwava kuda kunoidza asi kusati kwachena, isusu sevana vadiki ndisu taibva tazonzi tinge tichizoperekedza vanhu vaya avo vanenge vambominyiwa nekitsi iya, ende taizofamba takavarinda, umwe neumwe anenge achifamba achidzokera kumba kwake. Zvose izvi mukoma zvaiitika vanhu ava vakangovhara maziso avo. Then ndakati ndati yarukei, gogo vangu vakabva vazoshayika paya. Gogo pavakashayika pane rumwe rwaivhi rwakangokaruka rwabuda mukofini magogo, asi rwaivhi urwu mukoma haruna kuonekwa nevanhu vose avo vainge varipo pamariro agogo. Rwaivhi irworwo rwakaonekwa nedzimwe chembere idzo dzandaipota ndichirota ndichiita bonde nadzo, asi rwaivhi rwuya rwakabva rwazonhongwa nasabhuku ndokubva azoriisa muhomwe. Asi zvose izvi ndakazviona achinhongerera rwaivhi rwuya achiriisa muhomwe dzake. Then vanhu vakazoti vapararira paya, sabhuku akabva azouya ndokubva azondidana kunze kwainge kwava kutoda kutovira, ndokubva azoti ndiperekedze. Ndakati ndichifamba nasabhuku uya ndisingazivi kuti ainge achida kuti ange achienda neni kupi, ndokubva azoti chandakudanira ndechekuti ndiri kuda kukupa chipo ichi chawakasiyirwa nagogo vako, vakasiya vandirayira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizokupa chipo ichi kana kukutambidza chipo ichi kuti chinge chichizokubatsira mukurarama kwako. Ndokubva ndazogamuchira rwaivhi rwuya mukoma. Ndakati ndagamuchira rwaivhi rwuya rwakabva rwazongonyangarika, ndokubva ndazodzokera zvangu kumba tikabva tazorara paya.
Ndakati ndakarara kudaro mukoma ndokubva ndangokaruka ndangopepuka. Apa tainge tichangobva mukunoviga gogo vangu ivavo, asi ndakamuka ndiri kumakuva. Ndakati ndamuka ndiriko kumakuva ikoko kwainge kuine vamwe vakadzi ava dzainge dziri chembere. Dzimwe chembere dzacho mukoma dzainge dzava kusatombogona kana kufamba, because ndakatoona dzimwe chembere mbiri dzainge dzakatoita zvekutoradzikwa pamhasa dzichitorakidza kuti kwacho kwadzainge dzabva dzainge dzatobva dzakatoita zvekutotakurwa dzakarara pamhasa nekuda kwekuti dzainge dzanyanyisa kuchembera. Then chembere idzodzo dzandakazosangana nadzo mushure mekunge ndapepuka ndiri kumakuva ndakatarisana neguva ragogo avo vatainge tabva mukuviga, dzakabva dzazondiudza kuti ndinge ndichienda kunoisa rwaivhi rwuya paguva ragogo. Ndakabva ndafamba zvishomanana ndokubva ndazoenda ndokubva ndanoisa rwaivhi rwuya paguva ragogo. Then rwaivhi rwuya mukoma rwakabva rwazoshanduka rwabva rwazoita chimwe chainge chakaita chidhori chematanda, asi chidhori ichi mufananidzo wacho wakaita mufananidzo wemunhukadzi, asi chidhori ichi chine chiso chekuti hachitarisiki rwuviri. Ndokubva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotora chidhori chiya, asi ndakati ndichida kunosimudza chidhori chiya ndokubva ndakoniwa kuchisimudza nekuti chidhori ichi mukoma kana uri soba hachitakuriki. Then pane umwe muchembere uyo ainge akaradzikwa pamhasa ndokubva azonongedzera pane rimwe rainge rakaita gate so rainge riri padhuze neapo pacho painge paine guva ragogo vangu. Gate iri mukoma handizivi kuti rainge rakaiswa nani ipapo, zvekuti nanhasi uno pose pandinodzokera kumusha gate iroro ndinogara ndichingosangana naro, asi zvinorakidzira kuti gate iri hakuna umwe munhu kunze kwangu nevamwewo vanoitawo zvekubata vekumaraini ekwedu vanokwanisa kuona gate iroro. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda kunonwa izvo zvainge zvirimo mugate iroro, asi ndingangoti zvainge zvirimo mugate imomo zvainge zvichirembuka zvichiita kunge derere. Ndakangoti ndapedza kunwa mukomanashi ndokubva ndazotanga kunzwa rimwe simba rainge rakanyanyisa, ndokubva ndadzokera zvekare ndokubva ndazokwanisa kusimudza chiya chainge chakaita chidhori icho chainge chiripo pamusoro peguva ragogo vangu, asi chidhori ichi mukoma chainge chichitofema. Nanhasi uno chidhori ichocho chinotofema. So ndakabva ndazotora chidhori chiya, then sabhuku vaya vakabva vazotanga kundidzidzisa. Dzimwe nguva vaikwanisa kungonditevera ndiriko kumombe ikoko vobva vazondidzidzisa kuti kana ndichida kuti chidhori ichocho chinge chichingokaruka chichingonyuka panzvimbo pacho apo pandinenge ndiri ndinochidana sei. Like izvezvi zvandiri kuno kujoni chidhori ichi chiriko kumusha pane pamwe panzvimbo apo pandakasiya ndakachiwandisa, asi kana kuri kunzi ndikada kuti chidhori ichocho chinge chichikaruka changonyuka chobva chauya kuno kujoni kwandiri ndine madanidziro acho avo andinochiita, then chidhori ichocho chinobva chatonditevera kuno kujoni. Zvose izvi ndakazvidzidziswa nasabhuku vaya ivo pavainge vachiri vapenyu. Chidhori chiya chakabva chazondiudza kuti icho chainge chichida murume nekuti icho chikadzi. Panguva yose yandainge ndisati ndawana chainge chisina basa nazvo, chichirakidza kuti pose pachinenge chichida bonde chaipota chichiuya chobva chazosangana neni pabonde, because ndaiwanzo kuti paya pandinenge ndamuka ndobva ndazoona kuti sikarudzi yangu zvainenge yakaita inenge ichirakidza kuti ndiri munhu wekuti ndichangobva mukusangana pabonde nemunhukadzi. Panguva yacho ndakabva ndazoti regedzai ndinge ndichingotsvakawo mukadzi wekuti ndinge ndichizoroora. Pavasikana vose avo vandainge ndichidanana navo umwe neumwe ndakazama kuti ndinge ndichimugadzira nenzira idzo dzandainge ndakadzidziswa nasabhuku vaya. Kudzamara ndazoona wacho uyo wekuti paari ndakati ndamugadzira mushonga wacho wakabva wazonamira. Ndainge ndichimugadzira zvekuti
iye asazokwanisa kuona kuti murume uyo wacho ainge amuroora murume wekuti anopota achibuda panze achienda kunobata mamwe mabasa aya asingafarirwi nevamwe vanhu. Ndo pandakabva ndazomuroora, asi ndakati ndamuroora chidhori chiya chakabva chazouya kwandiri chikabva chati icho chinoda murume nekuti icho chikadzi. Mukoma, ndakati ndisati ndatevedzera zvose izvo zvachainge chichida, ndakabva ndazombosangana nematambudziko ekuti icho chainge chava kundipa punishment yekuti ndaitotadza kutoita bonde nemukadzi wangu uyo panguva yacho ainge achiri mukadzi wangu mutsva, zvekuti iyewo zvainge zvatova zvinhu zvekuti zvaitomunetsa, because ndaingoti kana ndangosvika pamukova wesikarudzi yake, yanguwo sikarudzi yaibva yati tono kudzamara ndazotevedzera zvose izvo zvandainge ndichiudzwa nechidhori chiya. Mukoma, ndakabva ndazoselekta umwe mwana wekwabamunini, ndakabva ndazotora chidhori chiya ndokubva ndatanga kureverera zita riya remwana wabamunini kuti ndiye achava murume wako, ende haufaniri kuti unge uchizomutendedza kuti ange achizokutorerwa neumwe munhukadzi. So mukomanashi nekukurawo, pandakazouyawo kuno kuJoni, uyu mwana wekwabamunini ndichimusiya ariko kuZimbabwe, ndainge ndisisina hanya nechidhori ichi nekuti ndakaona kuti chainge chisingandipi chiraramo chakanaka. Then iye munin'ina wangu uyu akabva azongokaruka amitisa. Akati amitisa kudaro, chidhori chiya chakabva chazouya chichiripota kwandiri, ndokubva ndazochirova ndichichiti, ko iwewe wakazomuregedza seiko achimitisa? Because ndo dzainge dziri mhiko idzo dzandainge ndakaisa pamusoro pezita rake kuti aifanira kuti ange achizofa asina kana kumbogara aita mwana. Pari zvino munin'ina wangu uyu ava nevakadzi 4 avo vaagara navo, nayewo iye ari kuraramawo ari muno munyika yevatorwa, asi ndakamusungira chiraramo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, vanhu ava vakaromba, vanopisa hasha nekuda kwekuti vanotambudza vanhu vanenge vasina zvavanenge vakabata.